yainzi akanga ari mudika akaonekwa achiita chimina nomombe ndobva yazonzi yaenda kukoti. Saka murume aikombulenende akauya achimhangara nyaya akanga ati ndichauya nasabhuku anova ndiye waaiti ndiye ano uchapupu hwokuti zvoshuwa mukomana uyu akarara nomombe yake nekuti paakamubata mukomana uyu aenda kwasabhuku ari kunzi akanobvuma pamberi pasabhuku. Saka paipe yakazenge yanzi ngaichimira kuitira kuti mukomana uyu anouya nasabhuku uye nhingikombulenende achauya nasabhuku uyu mukomana uyu ozodzoka kudai zvionekwa kuti zvoshuwa zvinhu izvi zvakaitika here. Asi nyaya yake yakanga yaenda kumapurisa yakabva yaenda kukoti yakanodhisimiswa ichinzi mukomana uyu aonekwa asina nyaya. Saka adzoka musi waniyo kombulenende hapa. Kana yakaenda kumapurisa yakaenda kukoti akatongwa akabuda discharge kotiko kureva kuti haina mamwe matongerwo atichaita nekuti akawanikwa asina mhosva pamberi pamajistrate akamutonga. Handizoti kombulenende uyu anozoita angazoita here kuti uyu abhadhare mari kuti uye yakatongwa akanzi haana nyaya hapana chaanozongoita. Saka toti here kana kuti uyu mukomana naye kombulenende vakanga vakavengana nekuti kamunhu akawanikwa asina nyaya kumatare kwamajistrate. Asi muridzi womombe achiti akamuwana mukomana iyeyu ano mombe yake. Patakaita uyu Mwangari aiti pakazoitwa nyaya kukoti haana kunga aripo akazongonzwa nyaya yapera iye asina kunga after cross examination. Ndopatikati isusu kana wadaro kuti hamuna kupinda mitana 1-on-1 iwewe uchiziva kuti wakamhangara kuna ana Machemedza ndiangari Sabhuku chiitai kuti musi wa1 wouya naBob Machemedza nemapepa ekukoti nekuti iwe hauna kugutsikana. Kombulenende kana amhangara nyaya yake asina kugutsikana anofanira kuita appeal. Saka iwe chienda kunotaura kuti munyaya yamakati mukomana haana mhosva judgment yachindoda judgment ndiyatenge tikamirira. Saka makamamuti kombulenende naiyeyu nhasi vanouya uyo takatarisira kuti anouya nepepa rokwamajistrate nekuti ari kuti ikaitwa ndisipo chirudziro. Saka zvaasina kunga azouya nekuti chiri kurememba paya akamboti ikamboitwa kwaabushu tikamuti aiwaka ndapiwa futi maresults kupi kwaabushu akazodaiwa kwaabushu haina kuzange anatsokuningirika. Asi tikamirira maresults ekwamajistrate zvino zvaasina kuuya iye zvaasina kuuya zvakudare titomupa here last chance kuti musi wa15 iwoyo akarega kuuya inongodhisimiswa because isu tikuda uchapupu zvokuti inguva yakakura sei yazvakaitika neagent mataurwa azvakaitwa mudare paya chimina chinenge chiri chimina asi kana pasina hapana ndo mapedzero atinenge taita. Saka ndanaona kuti tomuti musi wa15 kana asina kuuya ndopachazodhisimiswa nyaya. Maonero akuchanga pamusoro emusati mavhara kaino chikumbiro chokutaura kuti tikagarisana tingangokuti zvoita pano kona nokona iye ndiye atotanga kutosimuka aiyapo. Saka tikutoshama kuti kumuna tosimuka na 7 sitatoyachitobhanya tati tanomuka tatadzimai yatimanyika aenda pamwe anga achendo kwaari kuenda mabva mafunga kuti ari kuya kuti right toenda Bob wacho waari kuti ari kuuya naye ndikushama kuti ko Bob wacho mari mwezi kuti handiri tese
tichifunza kuti konyaya izvozvi ai handingati muteerere zvandiri kutaura zvangu kuna Bobo achazoya achizotaura. Akangoseka kuti zvakadaro izvozvo chinga nyaya dzenyu dzakaitwa dzakapera, kwenini ndindozoenda kotaura zvipi nyaya dzakaitwa dzakapera. Ndikati wero ameno inini ndimi mutori saka tongoti sabo muchidimu musi wa 15 aisi tinodzoka yofanalizwa kana asina kuuya anenge asina kuuya aitagara ndinongouya. Imwe nyaya iripo ndeyekuti haana mari yedare ndeyari kutiza handisi pakuinongodhisimiswa bhoziva mari yedare hatingamufungire izvozvo nokuti anogona kunge ashaya mahwitines atingamufungire tamoti su timirire kusvika musi wani komahwitines angu ashaya seivi achika timirire kusvika musi wani. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.